Ndakazvarwa Chirumanzu kunonzi kwaHama mumusha kwaMatizira bhuku raDzingai. Ndakafunda kuchikoro chinonzi Zvinire Sekuru chiri paChirumanzu ikoko, ndikabva grade sub A kusvika standard 6, ndobva ndazobva ipapo ndakuenda mberi nezvidzidzo zvangu zvokudzidza up to 4 level ndakuno kuHarare. Tiri mumba takazvarwa muimba yevana vanosvika 10. Pana 10 ipapo inini ndiri wechi5, asi ndiri mukomana mukuru. Vari pamberi vese vasikana. Ndakazvarwa musi wa11 December 1950. Mhuri yangu yakamira kudai. Tine mudzimai takachata 1976, ndikaroora 75, ndikachata 76, tikabatsirwa nemwana mukomana 76 iyoyo Clayton. 1977 takarumura tikabatsirwa futi mwana mukomana Aaron. 1982 ndibva taita musikana Blessing. 1987 ndibva taita mukomana Jimmy anotamba bhora. 1993 ndibva taita mukomana lasibona edu Elfas Eldon, but iye is late, akashayika lasi but 1. Pakashayika ndakamuimbirawo chimbo parufu rwake. Takatorwa nevanhu vakachishandisawo apa nepapa. So ndine vana 5 vandakatisiya. Pa5 pacho 4 vakomana 1 musikana. One fun thing ndeyekuti inini ndakatanga kuimba ndichiri mukomana kasizvi ndataura 1962 ndandi kuchikoro. So environment yangu ndakambotungamirirawo vechita chemayouth the whole country muZimbabwe sindiri chairman. Now nditungamira kudaro handinagona kuona musikana kuRoma kuti ndiroore, ndakamushaya because vasikana kuRoma vese aidiscover kuti vadzadzira zvanzi dzangu. Pandaifamba navo ndangovatora semasisters angu, so handakumbotora mwoyo kuti ndiroore musikana kuRoma. So ndakazotora musikana akanga asiri kuRoma, ndiwo andakaroora. So gogo Dzingai vakanga vasiri wokuchechi kwedu, but ndavaroora. Tangoroorana tangotanga kugara tese, chokutanga chavakatanga kuita kupinda munzira neni tichienda kuchechi nokusapota whatever I do. Vanondisapota pamusic zvakasimba, zvakapfurikidza, zvakasimba zvokuti basa redu romusic rokuimba uenda kuimba out kudii sometimes munhu anogona kufunga kuti wafambira zvimwe, but anosapota. And she's a member of the choir, vanoimba muchoir, so anosapota zvakasimba. Vana vese mukomana mukuru ane talent yakasimba kupfuura yangu because anoridza gitare zvakasimba, anoridza maorgani, anogona kuimba. Mukomana mudiki number 2 anoimba, anotembisawo choirs good, anorova drum. The third born musikana anorova drum kunge mukomana, akarova drum so unobati chikomana chiri kurova drum. Anokuimbisa ngoma musikana uyu Blessing akudzimai tapera because mukomana Jimmy ari more talented, anoita maorgan, anotamba bhora, anoridza gitare, anoimba, is blessed, akakomberwa nechipo chemusic. Then mukomana akatisiya was talented as well. So mhuri yangu yese vari mukati memusic. History yekuimba muZimbabwe kare vanhu chitendere chichitanga kusvika muno muRhodhisia, ichiri kunzi Rhodhisia, vaiimba dzimbo dzeLatin. Kune mafata echirungu aiuya achifundisa vanhu kuimba dzimbo dzeLatin. Ndokuzotangazve kutora machunzi edzimbo sandi, ndobva kwauya kabhuku kainzi kadzimbo sandi.
ikako ndokatorwa machunzi, but machunzi iwayo aibva pamaorgans, mapiano airidzwa nemafata iwayaya. So ndo pataiti kana fata sound ichitaurwa totarisa manzwi, toimba tichitedzera sound tichitedzera manzwi. Ndo matangira akaita kuimba. Kuimba kwese kwakanga kuri kweLatin. Tikazobvapo takuti zvinhu zvakuchinjwa kwakuya Vatican I. Pakatanga kuuya kuti dzimbo dzakuimbwa nemutauro wedu, minamato yakuitwa nemitauro yedu. Ndo pakatanga kuti takupinda mukuimba nerurimi rwatiri kunzwisisa, norurimi rweshona. Kune vanonzi vaStephen Ponde vakanga vari kuGwelo diocese, iri kuti kunzi Gwelo. Ndivo vakaonekwa naBishop Hene naFather Lena. Ndo vakapiwa mvumo zvaonekwa kuti vaikwanisa kuti vaimbe dzimbo norurimi rwedu. Zvadaro vakaenda kuRome, ndo kunopiwa mvumo ndomva yauya. Ipapo ndo vakatangwa kuchirongwa zvino musangano wevaruki vedzimbo zviri kuGweru. Gwelo chete ndiye akanga ane varuki vedzimbo. Vaponde vakanga variko, Father Lene vakanga variko, vana vanyika vakanga variko, nana vashamu vakanga variko. Ndo pakatanga zvino vanhu kuchiimba dzimbo nemutauro wedu. Zvabva ipapo vana Baribheri vakazoenda kuGweru ikoko, ndo kundoimba navo. Vachivasarira ndomwe wacho vakaenda kuGweru ikoko ndokundoimba navo. Mugore ra1969 ndo pakazobvako vakunzi chiuyai kuno kwaRare mutange boka reSalisbury, yani Salisbury Composers Association. But before that 1962 inini kuimba kwatanga kwerurimi rwedu. Ndakabva kuchikoro, ndatumwa nechikoro kuti ndiende kwaSERI kunofunda dzimbo. Ndo patakaenda kunofundiswa dzimbo ipapo, tichiimbiswa dzimbo nanaVaponde. Tichibva ipapo kuno kwatanga manje 1969 kwakauya vana Baribhero, ndo vakauya kuzotanga musangano kuno. Vana vachivasarira ndo vakauya kutanga musangano kuno. Vana vashoniwa Father Smolders vanga vari kuMbare ndo vanga vari spiritual director wavo. Kwaingori nonhu vashoma vakaenda kuCopt Sister Judy, Sister Demta ndo vakanga varipo panguva yacho iyoyo. 1969 kosi yatanga vakanga variko, vakanga vane dzimbo. I remember Baribheri vakanga variko navachivasari vakanga variko. Dzimbo dzakaimbwa ikoko kwese ndanga ndisina kuatenda, asi isiri kuti ndo pakatanga ndikukombozwa dzimbo neshona. Kosi yacho ndakuatenda ipapo, ndakupinda kosi yacho. Ndakatozongunzwa vanhu vadzoka takutanga kuchidii pane makombozasi pane chii. Tarisingazivi kuti makombozasi chiita kuti dzimbo dziri kuimbwa nevaimbi vaiimba. Asi vaBaribheri vakanga varipo, vachivasari vakanga varipo, Sister Judy vakanga varipo naSister Demta. Dzimbo dzamuchiri kuyoka dzamaimba kareko ndedzipi? Tingayoka Mwari ngatirumbidzei Mwari, ndivachivasarira kudhara ikoko. Tauya nezvipo zvamupiwo, tauya nezvipo zvamupiwo, kuzopfugamira mambo. NdiVaBaribheri avo. Then vamandewo vakanga variko vachita mambo, mambo tinzwireiwo, mambo wetinzwireiwo, dzidzi. Vakanga vari panguva yacho iyoyo. Ngoma yedu yati kushandisa chikatolike mviro kwayakatanga iko kuGwelo diocese. Pavana Vaponde pavakaenda kuRome vachidzoka vakatanga kuimba dzimbo, vakatanga kutoredza ngoma. Asi ngoma iyi yakanga yakarerekera pangoma dzechikarangadzi dzinenge mbakumba, dzinenge mhande idzi dzakidza ngoma dzavambiri, ndo ngoma yakanga ichishandiswa kuGwelo diocese nanaVaponde. Ngoma iyo yakafamba ikafamba.
now tazouya kuno kuHarare isu takamboishandisa chaizvo nanhasi tiishandisa kwakazouya vachivasarira nengoma yavo yatinoti ngoma idinidzana ngoma mutandarikwa zihomberi ndo vakatanga kuuya nezingoma racho iroro. Ngoma yacho yavuya manje ndobva taitora time yacho ipapo kwave naamshuka kungaipo chamuna kungaripo ndandiripo no tikatanga manje kuchivandudza ngoma iya tichikwenenzvera tichiita kuti dziite 2 dziite 3 until tambo dzave 3. Ini namushuku takatomboita 4 dzikambofamba dziri 4 but then vanhu vakatadza kuibata ndovatange sendeka asi takamboita dziite 4 tichitora pangoma yavachasarira yavakungatanga vaita introduce iyoyo. Asi right now tine ngoma dzedu 3 official dzatiri kushandisa ndo dzatinadzo pari zvino zvokuti ngoma idzi ndo dzatobata chiroma chese ndo dzatava kushandisa throughout the country in the church. Uimbi hwangu mugore ra1962 ndiri kuchikoro kizvinire ndanga ndichiimba musikuru kwaya. Makare kare iwayo tatikata kuenda kubhora vana vechikoro taifora tiita mudungwe wakareba tichifora saka ticha yandisarudza ondisa pakati pomudungwe ndoshaura rimbo ndiri ipapo mudungwe sochidaira izvozvo zvakandipa courage kuti ndikwanise kuimba ndiri 1 out ndine voice yangu iri 1 out. Ndichibva ipapo ndauya kuno kuHarare ndakasangana nabari Beiro 1969 vakauya kuSt Peters kuti atiri ndobva vatifundisa kuimba. No maitiro avo kuimba akandibata ndikati munhu anoimba zvakanaka. Bari Beiro ndasingavazive but vakangapfeka hembe dzavo dzekujerigadi vane kola yavo ndichingofunga kuti mujerigadi but then vakanga vane kola manje kuti mujerigadi ane kola yeufata zvakamira sei apari mixed up. Saka zvandakazoita manje rimwe zuva ndobva ndabvunza Father Smulders. Father Smulders was my parish priest. Ndikati baba Smulders muimbi uyayo wechijerigadi uyayo ndingamuona sei because andifungisa makare kare angu ndichiri kuchikoro ndichifundzwa kuimba tichamugaraza now akuti ndinoimba naye. Father Smulders vakandinyora tsamba ndobva ndanyora ndobva ndavapa tsamba yaitaura kuti baba imimi changa muifata imimi akuzoimba nemi. Now tsamba yakazopindura ikinzi uya musi vatapiwa dhete athiri musi wa10 vandakazvaya musi wa10 kuSt Peters ndaenda kuya ndakaona kuna bari Beiro ndikati muimbi uyayo ari muno. To my surprise Father Smulders my parish priest vanga varimo ndikati baba Smulders vari muno futi chii kuitika pana ndasingazive kuti baba Smulders ndivo spiritual director wemakombozasi plus ndaisingazive kuti ndaenda kumakombozasi ndaingoti ndaindowo zvangu kuvanhu vandakumbira kuimba navo. Saka ndapinda muya ndakatambirwa zvakanaka zvikanzi Sani tipe tinzwi zvainazvo ndikati no ndakuzoimba nemi zvikanzi chiimba tinzwi ndikati aiwazve ndoimba chii zvikanzi kunoku kumakombozasi kwauya toda kukomboza dzimbo tiri makombozasi zvauya zvanaka because musangano chiri kungotanga ini zvakanakai asi handina chimbo zvikanzi akani unofanira kuva nechimbo ndobva tapiwa date of next meeting. Asi baba Beiro vakanditi iwewe uchasimudza musangano unoyu ndatokuona kuti une chipo tichashina newe. Ndikati handina chimbo inini handina chii handina chandinacho. Zvikanzi aiwa yaine chimbo. So musangano wakatevera ndakaenda nechimbo ndasvika nechimbo zvikanzi ndo chii ichocho dzokera tina chimbo chakanaka next meeting we need a good conversation from you. Ndikati it's okay ndazvinzwa because ndinamboita chimweka chikanzi chakaipa saka ndanda kuziva kuti chimbo chinogona kuitwa so. Saka meeting yakatevera ndikaenda nechimbo tipe chimbo Sani ndapinda ndarova muwani wauya vane ropa rakanaka muwani wauya udai muwani wauya mumuchingamidze muwani wauya. Zvikanzi uchiona manje zvino wave munhu manje Sani bari Beiro vachivaura nhamo hangu arimo chimbo kitambirwa
kubva ipapo ndakatanga kuita mukombozi. Ndobva ndakatanga kuchikomboza dzimbo china mberi ndakomboza mambotiraidzei mambo ndemufudzi nedzimwe dzakawanda dzandakazinda kungokomboza ndichina mberi. Ndingati mukomboza kwangu vanhu vazhinji vanotaura kuti zvimukomboza anorotswa, mukomboza anoita sei, handizivi, asi inini what I do ndinokomboza chimbo nesituation inenge iripo. Pakaitika situation inondibata mupfungwa dzangu, inondiita kuti ndigunun'une ndinyunyute. By so doing ndienda kutemba chimbo, by so doing ndakutobudisa chimbo. Ndo maitiro macho atinoita. Pane pamwe patinotumwawo kuti tiitiro chakati. For example, patakaita imi muri munyu wapasi, iyo yakava request yediocese kuti tinoita kongesere chiedza, saka tikombozerewo chimbo chakamira saizvozvo. So ndobva chabuda chaizvozvo. Pane dzimwewo dzakawanda dzatinokombozawo nezviitiko zvinenge zvichiitika munyika kana papi tinenge tichifamba nokona zvinenge zvichiitika. So muenzaniso, pane nguva yakamboitika vanhu mhizhonga munyika, vanhu voita sei vachidini, ina handisi nepolitics, asi ndakwanisa kuimba chimbo on request yehurumende. Runyararo pasi pose ngatikumbirire runyararo munyika yedu yeZimbabwe kuti tigarisane takadekara. Tichedza kunamatira nyika yedu yeZimbabwe kuti tive nerunyararo. Mwani wauya iyi chimbo chiri papeji 141 pabhuku redu rekunamatira mupiro. Kune shamari dzangu dzindakanga nditinadzo tichitamba nadzo ndikuseri Peters tichiimba. Vamwe vacho tatina muchita mayouth vakunororana. I thought kuti ndivaimbire that song, so kungoti vanhu vari paSt Peters paichatiwa chaizvo. Saka takafunga kuti tiimbe chimbo ichocho. Now in my understanding ndaifunga kuti chimbo chemuchato, asi tazopinda into deep chimbo chokuti muwani wauya. Ari kunzi muwani, haasi muroora kana mukwasha, anonzi muwani uyu ndiJesu. So chimbo chevavirigo chatinenge tichiimbira iye ari Jesu pachake. But isisi manje neunderstanding yemanzwa kuti muwani wauya, takachitora tibva tachiita chimbo chomuchato. I remember pamuchato wangu chimbo icho chichi chakaimbwa ndandiri kunze kwechechi uko, ndikapiwa mic kuti ndishaure ndiri panze, vari muchechi vachidaira, zvikaita saizvozvo. Pandakazopinda chechi sakabva chisimudza chikaita chimbo chakasimudzira zuva remuchato wangu kuti ufambe zvakanaka. So vanhu vakungochimba pamuchato, asi anonzi muwani ndiJesu ndiwo atirichitaura kuti ndiyo muwani wauya. Masongs ese andakakomboza anopfuura 80. Pa80 apa pane 60 something or 64 or 65 ndo dzandakasa kuchechi. Pane dzimwe mukati me80 imomo dzandaikumbirwa nevanhu vaita namatira vezvinyika nechi nemaklabhu akasiyana-siyana. Ndavakombozerawo dzimbo dzakafanana idzodzo. For example, pandakakumbirwa kuti tiite anti-animal poaching, ndakavaimbira musauraye mhuka, ko vana venyu muchavaudza seiko mamiriro echipembere nenzou kana dzapera kufa. Musauraye mhuka dzesango, musauraye mhuka dzenyika yedu. Ndipo dzandaimbira masituation dzakafanana idzodzo. Saka nhamba idzodzo dziri mukati me80, asi dzokuchechi dziri ma64 or somewhere there. Ndo mamiro emakombozinzi andakaita kuchechiwo. Vana muwani wauya wacho, mambo tiradzei, mambo ndiye mufudzi wangu, tichiendera daro. Mambo takugamuchirai, zuva ripenye kuvakafa, zuva risinga. Nedzimwe dzakawanda dzirimo mukati macho imomo. Tine zvino mava vanhu vorudzi rwaMwari, zvino mava vanhu vorudzi, mava vanhu vorudzi rwaMwari.
iyoyi ndakanga chitora mari dzekuti titsiurane kugodorana kushorana pagungano ngazviregerwe kanganwai zvose zvinotadzisa mweya yenyu kuonana naMwari. Imari dzatinenge tichipa vanhu vatanga kuita tumakuhatu avo tichikubatsira so nedzimwe dzakawanda. Seiko iwe uchiona kabanzi kari muziso dzakawanda. Mwoyo yenyu ngairege kudzongodzwa, tenderai kuna Mwari, ngatidane dzakawanda zvekuti tingaimba zuva rese. Ignasio musande ndimi makatsvana rudo nomwoyo wenyu wose, kudzorera rudo rwatakaitirwa naMwari. Itai kuti nomwoyo wangu woini ubatsirwe norudo rwakadai. Dzakawanda. Ivai chiedza chenyika, chiedza chokuvhenekera, ivai chiedza chenyika. Machallenges andakasangana nawo murwendo rwokuimba ndokuti pandakatanga kuimba nekwaya ndichienda kuma-national conventions asiri echiroma, vanhu vakaripota kunosvika kuna bhishopi vachiti akunda kuneva nemaseketi. Ndakazofara rimwe gore achibhishopi akokwa kuSheraton. Ndakavakumbira kuti akokei because ndanga ndanzwa zvakasimba vanhu vachindidiscourage, vachindinyomba kuti ari kuimba nemaseketi. Ndobva ndavati please vapewo kadhi vauye kumusic. Achibhishopi vakauya kumusic vakazwa tichiimba, and lucky enough that day kwakuna vamugabe vakagara vesita mugabe, and ndakanzwa kufara. Ndikati yowe Mwari kudzwai zvangu zvaita, nokuti maroma akanga achinditsorodza kuti ari kuenda kunoimba nemaseketi. So that's one. Two, pandakatanga kunofundisa vanhu hosho 1985 ndakakumbirwa nababa Mhembere kuti ndigadzire manotsi ehosho. Ndopandakaita ndichedza taita izvozvo. Now vanhu vakatanga futi kupopota ndokuti ndaitora hosho dzaidzwa navanhu vanopfuura 20 or more than that or even 50. Patati mucity sports vakanga vari more than 50 varidza hosho. So vakatanga kupopota zvikanzi takuita application chechi yese dzangu hosho dzikadzega yamunhu zvatikiitirwa. Vanhu vakapopota vakaenda kwabhishopi. Zvineiwo bhishopi vakakusini Peters kuti achiita marehesal econgress, ndokuona mafambiro acho akanga akanaka, ndobva vatora mberi izvi zvakanaka izvi. Now pandakatanga kuita zvehosho izvi, hosho iri kuridzwa muchechi yavanhu vakawanda ndine kaikongoza, nokuti makare hosho dzaidzwa nemunhu 1 noroko 1 iri hosho 1. So ndapiwa task yekuti ndigadzire zvecongress. Ndakafunga kuti ndanzi ndiite chinhu chakanaka. I thought of having those hosho. Tamboita zvengoma yavachasarira yatakabatsira tichikwenedzera tichiisa the second drum nethird drum. Ndikati now ndakuda kuti zvipinda pahosho. Saka ndanyora manotsi hosho ndapedza ndakomboza ndapedza. Ndakatora vanhu pano paNew Highfield pana. Ndipo ndakatanga kuita experiment kuona kuti zvinoita here zvindanga ndichifunga. Ndikaona zviri kuita. Ndobva ndazvipinza mudiocese. Pandakazvipinza mudiocese, vanhu vairidza hosho dzavo iri 1 vakaona kuti habva risina dhoo, mukana waenda. Ndokuenda kwabhishopi zvikanzi mwana wenyamoti anogona uyu. Izvo chechi yese yangu hosho dzeti application kwatiri kuenda ndokwatiri kubva tichaziva yangu application hosho dzega. Bhishopi ndokuchuya kwatakati chachi marehesal kuSt Peters Mbare paNew Church naBamhembere. Vakati zvakanaka izvi, vakasvikofara nazvo. Now kubva ipapo hosho dzakatanga kupinda muchechi. So hosho dziya dzindakascratcha from nowhere, takazitanga from nowhere kuti tifambirane ngoma yatatadi taita yabva navachasarirai. Then one of the big challenges ndakasangana nayo yakapfuura ihosho iyi ndeye manotsi muchechi. Manotsi muchechi akandipa basa. Ndakaenda kuchikoro chemusic kuti ndifunde kuverenga nokuita setonic sofa. Ndauya tapinda makombozasi kwedu
yende titi manotsi vanhu vakapenga kanzi hatidi even panenda kunemba nemakucollected panational basis vanhu vaisada manotsi yakaita hondo sanzi hatidi manotsi kusvika paextend yokuti izvo tiri mumusana makombozasi vanhu vakatotenga doro kupa makombozasi kuti vanodhakwa kana vadhakwa uye oramba chi manotsi because ndandiri paprogram yekuti nditiche manotsi kumakombozasi. Now program iyoyo vanhu vakafunga kuti distributor sei peramba sei ndobva papana doro zvineiwo doro rakanotengwa aisevha akanonoka seva ndobva tenga ndobva ainaro mumataitira musangano ndobva rarasika zvokuti amwe achakazodzimwa musangano budai ndo mamwe machallenji atakasangana nawo kuti manotsi airambwa muchechi iye zvinezvi ukatarisa manotsi hapana panoda kuimbwa pasina manotsi hapana. Even pandakatanga kuita tipinze alto muchechi tena muchechi zvakamboti nesei chaizvo asi ndofumba kwenguva vanhu vakazitambira izvezvi ndo zvangovamo ndo mamwe machallenges atakasangana mukati muri mokuimba. Vanhu vaponde vachiimba dzimbo dzavo dzaingori call and answer. Mambo muve netsitsi ndokushaura odairawo mambo muve netsitsi zvotofuma zvakadaro. So yanga yachingori inzwa vamusoro nemaonyera isu kuno tatanga manje kunoko takauyawo takadaro asi tazopinda takauya nealto tikauya netena ini ndiri umwe wavo vamwe vanhu vakauya nealto netena nevachamunorwa nabari bheiro pakati hwana yauya mwari yakaipa mutauro zvokuti yakatova nguva refu kuti vanhu vaide vaitambire but because ivo vaiziva kuti vanoita music yakanaka vakaramba kungoshinga kusvika nanhasi it's a national song pari zvino. So tena inodiwa pamusic yedu because music yatainayo zvinezvi makare kare patakanga tichiita kwakuti tarisingade zvemanotsi but pataire zvinezvi ndi vanhu vatainawo tinofanira kufamba nenguva tichiita accommodate vana nezviripo mapatsi matena maaltos anoda kuti ange aripo because anoblenda music yedu kuti ive negood harmony. Kana chimbo chisina tena nealto vaimbi vanofila kuti inenge iri skate isina blouse so kana boots isina masocks so hainyasopfekeka zvakanaka so vanoda kuti kana paine tena paine alto chimbo chiri well equipped and chimbo chiri well clothed chichapfekedzwa zvakanaka. So matenas maaltos tinakurudzira kuti ange aripo asi hachisi chisungo tinokurudzira chiti kuti ange aripo haisi mhosva kuimba chimbo chisina tena kana alto asi tinongokurudzira kuti chinge chiripo for the good harmony nekuti harmony inopa good blend music yedu kuti zvibude zvakanaka. Iye zvinezvi tane ngoma dzemhande tane ngoma dzakasiyana-siyana dzekuba kwakasiyana-siyana tine timu rewange handiti rine ngoma dzarinoridza dzakasiyana nedzedu izvi dzatinoridza saka mukatarisa vafana vemazuva ano vari kumixa ngoma idzodzo pasong one handitika song inorohwa fata murungu isiri yenambia ndobva yamboiswa kangoma kenambia saka ndirikuona sekutaura pamaita kuti music kuti inoevolva handiti saka makaita that transition from our cultural way of doing things handitika muchiita the modern way yekuti ane tena yataisaziva kuti iriko nekudzidza music unotoona kuti apa pane gap apa tikafila gap iri ndosaka kune mabariton 5 maparts ekuti hatisida kusiya kana kamukana handiti saka ine ndiri panyaya yengoma yekuti vafana vanenge vachimixa nekufuza vaya imimi what's your take on that panyaya yekufuza ngoma maybe ichatozoevolvawo yobvawo apa maybe yakuendawo apo because vafana vafuza from mandende ningirimi yazobatana neiyi what's your take on that tichitaurisa ndezvesacred music. Music yedu yatakuimba zvindati takuimba zvinhu zviri pachivanhu haisi language asi iti culture no namacultures edu culture yekumakaranga neculture yevanhu vari kubhinga neculture yevanhu vari kwamutoko neculture yevanhu vari kubulawayo pane vanofanira kusangana kuratidza kuti izvi zvine zvimwe mutema. So chimbo chikarohwa mhande pokutanga chikauya fata rhythm yechinambi yachipinda hapana chakaipa because as long as the rhythm inga 12 time measure iripo iripo iyo chete hapana chakaipa as long as taita incorporation macultures ese achifamba hapana chakaipa
munomendera chechi rhythm. Chatinokurudzira, chatinogona kuramba kuchinja the rhythm of the type yecomposition. Composition ngaimendere composition hwayo, asi ma-instruments aya ngauye. Even vanhu vanogona kuita tumarimba twatwa, it's okay because iculture yedu zviri muculture hazvina kuipa. Izvo zvese zvakanaka as long as tichimendera rhythm yemukomboza nebeat yemukomboza. Zvema-instruments ma-sounds aiwa, let them all come. Zvinobatsira kuti zvinezvi zvinakisise, to beautify our music. Zvese zvakanaka tinozvitambira. Mbira hadzina kuipa dzakanaka. Pakatanga ngoma kuti dzisvike kuno kuarchdiocese dzakamborambwa. Pavari Bhero akanga achadzingwa muvha pasi vangasikaifata nabishop Makolo. Varidza ngoma pakagadzwa archbishop chakaipa kwagavaza uko. Ngoma dzaridzwa. Akatwa reprimand. Akatosvika pakutodziva kuofisi. Asi zvakazonekwa kuti hayo ingari mweya weshanje. So mbira pachadza hadzina kuipa. Inini dzimbo dzandakaridza nembira dzepiti kumboira dzangu nhasi hadzipo. Asi ndine dzimbo dzandakaimba nembira. Imwe yacho ndati Mwari tinokutenda nezvipo izvi zvamakatipa pachena. Mwari tinokutenda nezvipo izvi zvamakatipa pachena. Torumbidza Mwari nembira nengoma nehosho. Ndichiimba chidaro nembira dzangu. So hadzina kuipa, hapana chakaipa pambira nehosho. Mbira muchechi hapana chakaipa. Vanhu vanozviti ndezvemashavi. Pakita sei zvakunofanira hatanzi ngoma nedzemashavi. Hati ngoma negadzwa nedeyo remombe yaitaja nyama nemuti uyo. Saka ushavi hwacho hwabuda payapa. Mbira dzinotora zvipikiri zvovezwa izvo, zvipikiri zvogadzirwa, votora muti wovezwa zvobatanidzwa. Ushavi hwacho hwaya papapa. Muti uyo watorwa neshavi here, chipikiri chatorwa chikavezwa chine shavi herechi. Ipapapa kutadza kunzwisisa kwevanhu hazvina zvakaipa mbira kuti dziridzwe. Ndinodzikurudzira chaizvo. Tichapa nayo iyoyi enculturation. Mukaona isisu ndambotaura ndichiti nini, Bishop Henry vakatora vana vaponde vakavaisa kuRome, vanopuwa mvumo kuti itai zvinhu norurimi rwenyu. Izvozvo zvinoita kuti understand. Kazhinji pataita zvinhu zvedu nechimba neLatin, even ndakasevamisa isai Latin tichiita minamato Auditorium nostrum in nomine Domini qui fecit celum et terram miseraritu omnipotens Deus. Taisaziva kuti zviri kuti chii, asi tangonamata. But now takuya muculture yedu manje takunzi ngatichiita zvinhu nechi norurimi rwedu, miyakupa imo zvangu hururu ndimo zvangu hururu. Takuziva kuti zvatakuita izvi ndezvedu, takuzvinzwisisa. Even ngoma dzedu hadzitinetse in the sense yekuti tiri kutora ngoma dzedu dzataishandisa pataita tunhu twedu takuya nadzo kuchechi takudziridza tichizvita understand. Izvozvo hazvina kuipa. Pane mutsauko mukuru kune dzimwe nyika whereby vanhu vanotora western music vachiita yavo. Hazvifanirizve. Imanzita zvinhu nemuitiro wenyu hazvifaniri. Chechi yedu yeRoma hapana chakasiyana even vachiita nechirungu. Unongona kuti ndakaenda kuZambia, ndakaenda kuItaly, ndakaenda kuNigeria ndikapinda muchechi, ndakaenda kuAbuja ndikapinda muchechi. Unoziva kuti ezveta pakati hautumwi kuti akuenda kuofatory, hautumwi kuti akutambira. Yakarongwa chechi yedu yeRoma, but yakarongwa zviri central zvekuti munhu wese anenge amazviri. Asi takuya kumutauro manje ndokwatinoita dhifa, nokuti zvatakuita zvatizi kunzwa tiri kuti chii. Vanemba dzimbo dzavatidzinzwe. Isu chetagona takaisa zvinhu zvedu muculture yedu, ngoma dzedu muculture yedu, matambiro edu muchechi tinodzana. Kuvarungu vanoita waltz, vanoita waltz naJim Reeves, vanoita waltz on top of the world naJim Reeves vatisweva. Isu tinodzana kutamba kuti tamba muculture yedu. Izvozvo ndo mutsauko watinawo nevamwe vanhu vekunze vekune dzimwe nyika. Culture yedu even mukaenda musuno ndatarisa vembungo CCC, veCCC vembungo vaya vachidzana, unongona kuti aiwa mune mutemo ndo zvichi vanhu vatema izvi kudzana.
pane whole thing. So ndo mutsauko mukuru watinawo, asi tinoda kuti tinozvikudza zvichienda mberi neculture yedu. Ndokusaka ndati ngoma dzekubhinga dziri muculture yedu tinodzida, iculture yedu tinodzida. Dzevabva muchongoyo, vantu muchongoyo achidzana achipunzika, tinodzida iculture yedu iyoyo. So ndo maona ndikuita neinculturation yedu. Chandiri kutarisira nokukurudzira nekariro yangu kumakombozasi ndechekuti makombozasi vasaite masiyanda aita patuntu avo. Ngaiti simunhu ari kurumba hari anoikwenenzvera achikwenenzvera kana kuti munhu ari kuveza mupinyi, kana kuti munhu ari kuveza chimwe chinhu chaari kuveza, kana ari kuveza duri, kana kuti ari kuveza ngoma, anokwenenzvera kudzamana aita smooth yanaka. Unombotora bhodhoro wotora sandpaper kusvika yaita smooth zvaunoda kuti uite. Ava ndikurera pamakombosins avo. Makombosins haafaniri kunge ari maganga aibva, anofanira kuva ane enough research yeukomposition hwake into his or her own art, so that hatina maduplications emakombosins from various composers. Mukombozi akaimba unofunga kuti ikombozi naningi. Mukombozi anofanira kuita inherit his identity, ari muidentity yake. Zvinoita vaimbi ukanzwa music yamutukudzi haubvunzi ndumutukudzi nokuti ane maitiro ake. So maitiro aenda atinokurudzira. Now chinhu chikuru chatinofungidzira kuti dai chikapinda makombozasi edu inyaya yerudo neshanje. Now rudo runodiwa makombozasi. Kana tisina rudo hapana kwatinosvika, nekuti rudo tikashaya rudo tinokireta shanje. Nokuti ati dzatinadzo dzakasiyana, hatigoni kuva neati yakafanana tese. Mwari akatipa zvipo zvakasiyana-siyana, plus wafemirwa naMweya Mutsvene panguva yako, uyafemirwa panguva yake. Zvinhu zvinyaya zvipo zvakafanana. Ivo pamuita show unoona kuti uyu anzi ati number 1 uyu number 2 ndo zvazviri. So ati number 2 hafaniri kuita number 1 shanje, hachifaniri. So izvozvo ndo zvatinokurudzira kuti mweya weshanje ngaubve mumakombozasi ese throughout the country. Mweya werudo ngaudyarwe mumakombozasi ese throughout the country. Tikadaro tichaita zvakanaka. Then at the same time tive vanhu vanokwanisa appreciate zvinogonekwa naningi, kuita kuti uwaneko kunogoka, kana ugoka wozvipiwa, nokuti education kukweretesana. I give you what I know and you give me what you know. The two manje zvatinoziva izvi zviomba chinhu chimwe chakanaka. So education moto atinogokesana. So izvozvo education yakafanana nechirwere cheflu, tinopanana tinopanana chienda darso. So izvozvo ndo zvatinokurudzira vai pamakombozasi edu kuti tive nerudo, tive vanhu vasina shanje, tikurudzirane nekuti accept zvatiinazvo nekuzvishandisa nekusenza zvakasimba. Ndokurudzira kumakombozasi ese throughout the country. Ini ndonzi Father Nitekwa, ndiri parish priest we-Immaculate Conception and Our Lady of Lourdes New Highfield Parish. Ndakauya pano mugore ra 2016 ndipo pandakauya pano. Ndakasvika ndikasvikosanganawo nasekuru Dzingai anovakomboza mukurusa muno muarchdiocese of Harare. Ndakatanga kuziva sekuru Dzingai zvakanyanyisisa muna 1988 pakauya Pope John Paul II, ndo pandakanyanya kuvaona vari active. Asi ndakambenge ndichiteerera dzimbo dzavo uye dzichiimbwa mumisa, tichingonzwa nezvavo. Asi pandakazouya kuzogara pano, ndakakuvakumbira kuti vave ivo advisor weparish, vachitipowo mazano ekuti musha wakamira sei uye panorema ndepapi, pasingareme ndepapi. Asi chandakanyanya kuona kwavari, vakaramba vakanyanya kurerekera kuchipo chavakapiwa naMwari, chipo chekuimba nekudzidzisa nekukombosa uye nekunyora manotsi echimbo chipi nechipi chavanenge vapiwa. Havatadze kuchiisa manotsi
ndo chipo chikurusa chandakaona chiri mavari, chekuti vanobatsira nyika yose. Ose madayosisi akaita dzimbo dzavanenge vachida kukombita, tinongoona vachiuya pano kuna Sekuru Dzingai, chero vanobva kumasvingo, vanobva kuchinhoi, vanobva kwaMutare, vanobva kuGweru nekune mamwe madayosisi ose vanouya kuna Sekuru Dzingai kuti dzimbo dzavo dzinoiswa manotsi dzigogona kuimbika zvakanaka. Chimwezve chandakaona pavari, munhu anoshandika naye. Ndichipanga mazano chaiye kana muchishanda nani naSekuru Dzingai, vanoita zvinhu zvavo nechido, vanoita zvinhu zvavo nemwoyo wavo wese. Uyezve chinhu chikurusa chimwe chiri pavari, munhu akazvirereka, havazvikudze, havazvirove dundundu, pamusaka pekuti vane chipo chavainacho. Sekuru Dzingai vanongoita basa ravo chinyararire, kana vapedza ndizvozvo votoenderera mberi nezvinenge zviripo. Ivari